Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Zuva ranhasi tadzoka nacho zvakare chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndinodaira kuti kake chitu ndichidzoka zvakare panapa. Ndakambouya ndikambokurukura nehanzvadzi yangu wakataurawo zvawakataura, asi nhasi tinotenda Mwari kuti takwanisawo kuwana mukana wekuita hurukuro namama kuti wambotiudzewo kuti zvakamira sei nenyaya yedu ya Mike Tembo aiva musoja achishanda pa KG6. Saka so nhasi tinotenda Mwari kuti mama vari pano vanogona kutitsanangudzira zvimwe zvetenge tisingaziwe, zvinogona kutivhurira zvakare gwara kuti tiwane kufamba zvakanaka. Chiregai tiwane mukana wekupinda muchirongwa chedu zvizere. Mama makadiko? Tiripo makadiyo. Tinofara datete makadi. Tinofara mukoma makadi. Tinofara. Right, ndafara kuti mama nhasi wauya. Ndisati ndaenda zvangu kune hanzvadzi yangu, chiregai nditange ndamboita hurukuro namama timbonzwa kuti zvakamira sei. Right, mama, mwana akambokutaurirawo nezvababa wake achiti aida kuzivawo dzinza rake? Anogara achitaura. Alright. Saka imimi paakakuudzaiwo saamai makazvitorawo sei? Zvaingotongotirwadzawo kuti dena wanawo baba wake. Ndakambozamawo kumbosvika ikoko ndikambobvunzawo, asi anza chaiyo panga pasina. Okay. Ndanga chinatsa kuuya aigutsikana nokuti vaiti tikutsvaga mafiles ake tiri kumashayiwa. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka so chimbondiudzaiwo mama kuti mimi kana muchiri kurangarira kuti uyu murume anonzi Mike Tembo, zvakafamba sei kuti munyatse kusangana? Makadanana na Mike Tembo gore ripi kana muchiri kurangarira? 2006. Kuma 90. 6. Okay. Alright, pamwe nguva yareba zvayo munogona kukangano. Saka so ngatitarisei, ndoda kuti kuti tinyatse kutijekera zvakanaka. Kuti tinatse kurondedzera chaiwo zvakakwana zvekudanana naye nokuti zvazviri kumashure zvaikatotora nguva, asi kuti gore randakaita nhumbu yemwana yeyu. Ndo ratiri kudaka iroro. Right, pamakaita nhumbu yemwana zvakafamba sei? Taigara tese mu-KG6. Masoja imomo. Saka pandakazonzwa kuti baba wangu vari kurwara ndopandakaenda iye akatonipa mari kuenda kumba kumushakwa kuti kunoona baba wangu achirwara. Saka ndakatenda mazuva ake uyadi akwana. Ndopandatonobatsirirwa ipi kumusha. Ndabatsirirwa kumusha ndobva ndauya. Ndimwe ndakagara 1 month. Ndopandazonzwa kuti baba vaita se vashaika. Ndopandadzokera ipi kumusha kundoona kunamo ya baba. Okay. Ndiye akatonipa mari ndikatoenda kunamo. Ndasvika kunamo namu tikaitawo namo tikapedza ndopandodzoka. Pandakadzoka ndopandakaona munhu apasina. Pamakaona munhu pasina makabva maita sei? Ndakabva ndapotera kuhama dzangu. Okay. Menge manyanya kutsamwei mimi kuti mubva mangosiya, muna kuzombomutsvaga futi Mike Tembo kuti? Ndinambotsvaga because ndatogumbuka. Menge matsamwei chichakanyanya kukugumburisa ichi? Kugumbuka nauye kuti zvemunhu wonditiza isitachigara tese munhu wongokarika ungobva asingandiudzi kuti ndonawo ndo urongwa hwandiri kuita. Saka ndakangozotora nyaya yengoti fokoro. Okay. Mazuva acho kunge kusati kwane mafoni kama? Kwakusina. Kwaishandiswa tsamba? Amafoni aripo, asi kuti amafoni angasati ati tekeshe sezvo zvaari izvizvi. Okay. Saka pamwenga asina wakafoni mama imi makabva maita chiramwa bva maenda? Ini ndandisina foni, anga asina foni, ashandisa dzipabasa. Okay.
Saka chiona imanje kakuti mimi makaramwa muchibva maenda masoja anochinjwa anogona kufuma nhatu aronzwa komana vanhu vari kuenda kubulawa izvozvi. Tisingazivi kuti kuchinjwa kana kuti wakangobva pabasa nekuti panakadzoka vanga shanda nawo grupu rake ranga shanda naro vakaoneka risipo. Saka nemuri kuona kuti wengu wachinjwa manje. Ndizozivi kuti kuchinjwa here kana kuti kudini nekuti vangoti havasisiripo pano vese ndikati koningi hapana koningi hapana koningi vonga ndainatsa kuziva shamwari dzake dzadziri 5. Pane mazita munoziva here pashamwari dzake? Vazhinji vacho vamwe vanozotofa. Asi wamunoziva wacho maiziva nani? Hamucharangarira? Sinyatsi kurangarira. Alright. Saka Mike Tembo achikuudzai iye imi maitogara zvekutogara mukadzi nemurume? Taigara tese. Enga asina umwe mukadzi? Zvemukadzi iso zvandisitanda ndinenge ndasati ndazviziva kuti wanga nomukadzi rikati wanga asina. Alright. Ko nyaya dzekuti kumusha kwake iye Mike Tembo aiti kumusha kwake anobva kupi? Aiti anobva kuChiweshe. KuChiweshe? Muvillage rani? Ndinambozozvibvunza kuti muvillage mani ipapo. Handina kungozwa ngo ndaingozwa kuti kuChiweshe. Saka dai menge muri kuziva kuti kana kuti shamwari yakewo kana imwe chete yaimboshanda nayo kana kuti dai ngaine mhuri makaziva kuti Mike Tembo uyu engaine mwana ainzani. Asi mimi muchiona achikutaurirai kuti Mike Tembo ndo zita rake, ndo raitwa zita rake chairo? Chero pabasa pake anga aitonzi Sergeant Tembo. Wengu atori Sergeant? Aitonzi Sergeant Tembo pese vantu muzivani kuti anonzi Sergeant Tembo. Chero achishedzwa chero ari pai chero mavekero ake ese anga akangoti ndinonzi Sergeant Tembo. Basa pake ipapo kuti wanga ni rengi. Wanga ni rengi. Alright. Saka magara saizvozvo mama mwana akazotanga kukuudzai zvaita sei kuti mama ndaifungawo kuti dai zvaigona ndakwanisa kuzivawo dzinza rangu? Akamuudza manje atoroorwa ipapapo. Atoroorwa ipapapo. Atichitotaura senyaya itoti baba wako vaiti akaiya itoti azvigone kuti tinde timbononzwawo. Murume wacho ndobva azototipa mari vakati chimbonobvunzai pamwe da munogona kuona formation pakg 6 kaendawo pakg 6 pai ndobva tanobvunza formation akuona kuti zvinhu zvachona zvezvida mastage achona anenge akatokurisa takatedha tese naye anga asati atova nomwana nevana ivava ndobva taenda tanobvunza unzi endai kwakati ndobva tapiwawo mamwe masoja akanzi da munotarisa mafaira make kwamunotarisa mafaira make saka kuda vakanzwa usimbo hwekuramba vachitsvaga mafaira iwayo. Alright. Saka wakazokupai mhinduro yekuti vakangoti muzodzoka zve. Ima hamuna kuzodzoka? Handina kuzodzoka because ndandingori nechiramwa kuti amen. Alright. Saka musikana paakabvisa murume wacho akaroora? Akaroora. Saka mari ya baba yakatambirwa nani iwo baba wacho apa? Haina kuto yakabviswa zviya. Haina kutobviswa. Haina kumbobvisa mari yakawanda. Ya baba haina kutopinda. Yakabvisa here mukazi. Haina. Alright. Saka tomboti nhasi semamirira zvakaita murume wabva ati ndega ndipfuurire mberi because kuroora hakuperika. Mukwasha mukokoka saka nhasi wakauya mukwasha akati ndafunga kuti mama nimbo pandakasiyira paya. Zvinongouya nazvo zvandine mapepa angu tisi tingori nawe. Ko ya baba inotambirwa naye? Ya baba inototambirwa neya zvanzangu nekuti ndo dzakamuchengeta wakachengeta mwana zve. Still nyade naye kuti tikamuona iye unotofanira kutodzosa zvefuma yemwana iye kubhadhara zvekuchengetwa kwatakaita mwana iye. Saka kuri kuti tashaisisa isisu Mike Tembo hazvimisi kuuyu kuroorwa kwake? Hazvitomisi nekuti dambudziko rinozova kuno murume wacho. Dambudziko rinobva papi? Rinobva pakuti unenge asati apera kuroorwa zve. Saka inongoti fusirai.
Ndongoti fusirai. Azvizoiti. Okay. Chero yangu yacho murume wacho asati atopedza kutondipa mari yacho. Kutaura muri yeZimbabwe ichinzwa. Aiwa. Aiwa zvakanaka muri amai zvakakosha kutaura zvamunoda zviri pamwoyo penyu. Saka isusu tiri kuti tinenge tichida kuedza hedu kumbonzvera kuti alright obva abvisa mari yobva yaenda. Matora mari yabviswa yatorwa nanasekuru vakamuchengeta. Baba wacho obva abudikira. Mukwacha obva anzi nini mari yangu hauna kundipa. Anoita sei? Wati Mukwasha hana iye Mukwasha wati hanzi hauna kundibhadhara. Kuna baba kuti mari yangu yawo baba ndoida. Munenge makupaita sei baba? Kana chingobhadhara unongobhadhara. Mukwasha zvinogara zvakatomutsanangurira. Kuti azvizivi iye aizoya kuzobhadhara kunana baba kunana sekuru andikuziva kuti baba wake akapo. Iye unongotaura zveni ndakabhadhara kunana sekuru. Iwo chochona Mukwasha yokuti takatambira mari yako yokuti atisina kukuona. Saka wochitaurwa kuti unodei mwana ndiye iyu. Kana uchitovirika nokuti iwe utori nemhosva yekuti akachengeta mwana wako iwe usingabudikiri. Kana uchivirika wotovirika. Kana wati patokudzosera. Kana kuti iye akatipa kuti tomupa mari yake. Mukwasha tamuona mwana baba womwana uyu. Tinotoaudza kuti takapiwa mari nomukwasha uyu. Yaakatipa iyi. Asi iwe tangokuzivisa. Wochitowedzera. Uredzisha. Iye unofanira kutotiripa Mike Tembo. Pasarira ipapo. Aiwa mimi muri wakadzi wacho kai mimi. Mimi manokuripa. Pana sekuru. Uri pana sekuru. Anditi iye kana achireva mari unenge achireva kwandiri here kuti unenge achireva kunani? Mari. Aiwa kune Mukwasha kan ndikuti ine Mukwasha ndiye unoziva kwaakanotsveta mari anditi. Waakatsvetera mari ndo vanenge vachiita sei achitaura naye. Saka vachitaura navana sekuru vanotaura kuti tachitokutsvaga Mukwasha tachitokuda wauya zvakanaka. Saka vochitotangira ipapo kuti anozvigadzirisa sei. But asi still nyango dene aiona baba vake direct mari yaenda kuna baba wacho. Baba wacho avaifana ini handaifana kutoenda kunogara panani mumba mababa uyu achibvisirwa mari. Nekutotaura kuti inini vasvanzi dzangu zoti hatitozivi kuti mwana wedu wakaita sei akaroorwa. Saka vototangira ipapo. Iye kutotanga kutoroora isusu. Kana azoti ngaite revenge mari atotanga kuroora mwana wake ichiuya kwatiri isusu handitika. Isusu iwe zotoona kuti wozokuroora iwe wozobvisa yako wotoroorwa wofuti ipapo. Nyangwe nezvozvi nyangwe akaonekwa mari yake inofanira kutoti iwe baba wacho atotanga kutoti ndini vana sekuru ndini baba womwana. Vana sekuru votaura zvaenda sei zvavanoda handiti. Kana vataura zvanoda kumukwasha kuti asi ndakambobvisa pakati handitika. Kana vataura kuti ndakambobvisa pakati iwe nemari inenge yachadza vana sekuruwo dzimwe nguva vanenge vakatora yakatowanda kudarika yake yaakaroorera yakaanobviswa achinoroora mukadzi wake. Unotofanira kutowedzera pamusoro pazvo. Nokuti zvakaita zvokuti iyo zvinhasi tingagona kunofadzana naye achidi iyo vangagona kuti isati bvisi mari kunana sekuru nokuti wazwa baba wedu. Asi pakufa kwomwana uyu handitika anomoza mutemo kuti inini handitobvumidzwi nehama dzangu kuti ndiende uyu asati apedzerwa. Even murume wake chaichira akafa inini hama dzangu hadzibvumidzwi kuti ndiende kunoviga Mukwasha. Kunyange even mwana wake akafa hama dzangu hadzibvumidzwi kuti ndine ndinoviga muzukuru. Kana pasina mari yakabviswa ipapo. Saka izvi zvese izvi zvinoitika Mukwasha apedza kuroora here izvi kana kuti pane pamwe pamunotarisira kuti Mukwasha anofanira kusvika apa? Mukwasha wagara nongopedza zve. Asi pamwe pacho panenge pachirema kamhama pekuti hatizozviti tipe handitika. Tinenge tingomira kuti panowanira handiti. Asi dambudziko rinozoita teichingoti Mukwasha edu haana handiti tichiona situation neniwo iye anenge achiona situation handitika. Asi pakazoita dambudziko ndo pane nyaya manje. Saka munogara wako clear zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Hati mubvunze kuti wakambovingwa here kuti tichiti papa akasarira pai? Hapana. Asi dambudziko rinozouya nderamangwana. Dambudziko kuti iye Mukwasha kana mwana wake kana akafa ini handisvikipo. Ndinotopiwa go ahead nehazvanzi dzangu. Ko hanzvadzi dzenyu dzikati endai? Akati endai ndinouya pano. Chero murume wake kana akafa hazvanzi dzangu ndozinopa go ahead kuti zvakanaka sisiite indai. Saka tiri kuti nhasi isisu ava wawana dambudziko
titombobvisa nyaya yerufu. Awaona dambudziko awa rinoda kuti wabatsirwe wasati wapedza kubvisa mari hazvitoiti here? Aiwa, izvo zvinoita zvo. Tiri vanhu venyama tichitoonana tichibetserana padambudziko. Handiti idambudziko anoona kuti idambudziko. Totobetserana. Hatimboregedzi kana ivo hazvani dzedu hama dzangu hadzimboregedzi kuzomusiya akadaro. Handitika. Kana iye akaziva kuti kumusha kwandakakurira ndokupi. Asi kana akasaziva kuti kumusha kwakakurira ndokupi. Kuda kuti vanenge vachingoti nokuti anozviitira ega. Vanongomusiya wakaita se? Akadaro. Alright. Nyangudeni nikatanga kunotaura, vanotanga kutondibvunza kuti handiwamuona here kuti haabudikiri, haiti chimwe chinhu, haabatani nevamwe. Saka isusu hatina chatinokwanisa kuita. Saka ini zvezvozvo ndiomerawo manje kuti ndiite se ndizoya kuzoita nhawidzi inini naye tiri vaviri. Animaona manje. Alright. Saka musikana uyu mamuzvara imimi akakura achichengetwa nani, nana sekuru here kana kuti ndimakakura muchimuchengeta? Chero ndikakura ndichimuchengeta inini ndiri mumusha mabereki vangu handiti. Ndizvo. Kuti akuti mwana unenge angori muruoko rwana sekuru nanamu. Ndizvo. Ende futi ndimbozomuti ndiri ndakamuchengeta. Akatochengeta nana sekuru. Chero muri mimi munenge makamuchengeta. Chero ndiri ndakachengeta kuti dzinza maari imomo ndo ratinokudza. Kuti azogaramo ino kuti azvanzi dzangu dzinenge dzakabvuma kuti nababa wangu kuti angagara ake pano. Anditi. Sezvo ndakadzoka nditi ndadzoka naye akumusha. Ndakunotaura kuti murume uya ndamuita se ndamushayiwa. Dai vakadangoti ibva pano, vaingoti ibva pano asi havana kudaro. Vakatomuchengeta kusvika asvike pazuva ranhasi. Pari nhasi apa. Alright. Aiwa, ndinotenda mama muri kutsanangura zvakanaka. Asi pane mibvunzo imi vanhu vakuru. Pane pandinoda kunzwisisa panonyanya kundibata panyaya idzodzidzi, like panyaya dzerufu. Ngei pachinyanya kuomeserwa kudarika zvimwe zvese zvekuti tomboti munhu afa kwakunzi munhu haawigwi kana asina kubvisa mari. Chii chinonyanya kuitika paipa? Kuda kuti panenge pasisina hatichamuoni, tichazomuonepi? Nekuti kona ndi mupenyu zvaakadai sezvi ndogona kuuya unondipa wakashuga ndinda nako, unondipa wakadhura ndinda nako, ino kana afa ndichawani. Hatichazokupana. Ndo pane nyaya ipapo. Rukama ndo paurata se watoperera. Asi ukama unopera here pane wanaka? Womwana wangu newe murume wacho unenge waita se hapo. Unenge wapera. Ende futi machengetere nokupiwa nemaremekedzerwo zvine zvatoita se zvatosiyana ipapo. Vana chero varipo vanogona kunditora kuti mbuya, kundikudza kuti mbuya, achiona mai vavo, asi kana mai vacho vafa dzimwe dzenguva ndi rumbuya ruya rwauya, ona rwauya. Alright, aiwa, ndinotenda mama. Kungotaurawo zvedu. Asi imi mama makazvitarisa muchiona kugara kwaita Mike Tembo asiri kumbobudikira, asiri kuoneka, pane here imwe secret yakawanda yamunofungidzira imimi kuti pane zvimwe zvinhu zvandisiri kunyatsa kuburitsira mwana wangu pachena, kana kuti zvamusiri kuburitsa pachena kwatiri kuti tinyatse kunzwisisa, kana kuti mwana wenyu anyatse kunzwisisa kuti pane zvakaitika, kana kuti mune imwe here secret yamuinayo? Secret handina. Handina kuti ndaitorwadziwa chete, asi zvaka zvatobuda mwoyo mangu toti unga variko wani vari kungosiiwa vachingorarama vachingokura kusvikira vafa. Saka ndakaenda ngozvibvisa kuti ndigoti iye pane rimwe zuva rakandituka, kuti pane rimwe zuva rakati nhasi handitodi, kuti pane rimwe zuva rakatadza kundiitira zvandinoda. Hapana imwe secret inoti nhai, asi secret inongotofunga ndikoti ndofunga panguda munhu wanga nemhuri yake chete ndo secret ndingatoti kuda ndiyo kungofungawo ko sei asingabudikiri kana kuti sei kudzoka kuno. Anditi ndo zvega. Ende futi kana mbozo iyo ndaira katozvikanzura mukati mehana yangu kare ndaingomuti kuti wakafa unorwara, inga Mwari wakatotungamira katororwa wani akateta vana vake wani. Kana iye kana uzomudawo uchazomutsvagawo, uchauya yake. Ine iye ndio wangoramba achiti ndoda kuona mhuri yangu, ndoda kuona baba wangu, ndoda chi, saka haungazozvirambi kuti woti ndoda baba wangu, ndoda chi, ngatimbozamai. Iye wokuda nokuona mimba masocial media ndo paakazodondidana, kundidana kwakateta anatozizwa ndo zvaakanga ichondidanira. Handina. Wamunotoziva ndo zvakudana? Handina, ndakatoti ndokotoenda ipi semaendera inongosita. Asi zvakashata here?
Kushata kuti? Zvakaita mwana. Aiwa, zvakanaka asi chimwe chinhu chandakabatikana nacho nchokuti pandakauya panapa. Ana kuzondijekesa kuti ndambotaura nemi. Okay. Ndofunga musiya makanzwa ndichikufonera ika. Ndikatoudza munin'ina wangu ndikati kosei ndakaudza zvanzi yangu yamauya. Ndakati abudi ndanzwa mwana achiti anzizvo kune vanhu vari kubatsira vanhu kushedza kushedza kutsvaga kubetserwa kutsvaga baba. Budi ndobva totaura utotaura izvozvo tasa video tichiona video iri kutobuda tichiona chiri kubuda icho chimba icho makagara mese pano iri ndatouya iye akatondijusira foni akati jusai mama mutaure navo anditi ndozvo zvakandibata manje zvokuti saka waindivanzira kuti ndataura navo sei ava mai munin'ina wangu achitoti ini ndindaifana kuti ndizotara kuzotaura kusei akazokasira kuzotaura ndikati zvikanzana kutaura kuti akamutaura ndikati hana mbotaura kuti ndakataura nawo. Okay. Ndo zvakakubata izvo. Zvakandibata ndiri kureva nema chero murume wangu ndakatomisira audio mupishi chaicho. Sina basa nokuti pachi. Hazvisina basa. Asi makamuregerera here mwana? Aiwa ini ndakatoregererawo ndatonzwa audio yaitira vana mai guru vake kuti aitotiwo haufani kutaurirawo mama direct. Enda kunani? Kuna sisi. Kuna mai vadiki. Okay. Saka ndakatomuregererawo ipapo asi kuti ndanga ndatikate ikanda. Ava vanin'ina vacho madzikoma inobva toti aiwa akatotaura zvakatonaka inobva azotondivabva andiforwardira message yachona. Saka ndakamukwasha wangu ndakamuregerera. Okay. Ndakamuregerera nokuti aitotsigirawo sezvozvo kuti aiwa iye wakamhanya. Asina kunditaura, asina kuti mama chifonera ichitaura nawo. Akangotaura kuti mama ndakambotaura nawo. Ava vose vari vaviri kudai vaitoziva nawo nevamwe vose vaizivana. Ini ndichiroverwa musaga. Ndichiroverwa musaga anachandaiziva. Kuri kungonzi vauya chiuyai nekuya mukangondiponda. Alright. Aiwa, sorry mama. Tiri wana wenyu munoziva pamwe pacho unenge wakutya futi kuti mama wacho ndikachivaudza pamwe vanonditi. Pamwe ndosaka makaona mwana akaenda nekuna mainini kuna mama wadiki kuti mainini chindiudziraiwo mama kuti zvinhu zvakadai kutokuremekedza iko izvozvo zvakanakisa chose handinambogumbuka nazvo handinambobatikana nazvo nauya ndakabatikana ndiye kuti wakandirovera musaga sechikiti. Okay. Aiwa ipapo sorry mama. Ipapo makatoya ndoti chirege ndichiremekedzwa zvanzi dzangu kuti budi ndo pane nhau mwana wati pane munhu kutaura izvozvo zvakatozara nyika yese Zimbabwe yese yakatozara aya mafirimu aya. Onai motoona ndiye makatogara shasha yagara kasi saka apa ndichataura kuti kudi ndopakazoisawo nhau kune munin'ina wangu ndikati handiwaiona nawo zvikati wakanganisa dai atanga akutaurira iwo ndini ndachitofana kuuya kuzo nokuti ndafana kururama ipi kumba kwawo. Saka budi wakati ruramai kuno handisati ndadzoka kubasa ndakwanika muripi kumba. Saka ndati ndichazoendako ava vozondiudzawo nawo. Saka iyewo nechimbi kufara mafaro kuti ndaona wanditsvagira baba wangu akati ndozvichazvidi. Aiwa mwana wenyu mama munoziva kuti mwana haaregedzi kutadza kusvika kana ari munhu mukuru sei anongotadza mwana wenyu. Zvafanana nekungoti ipapapa kana mukada kumutuka nemunongomutuka chero ane wana wakati munotomudaidza nezita kuti iwe anonzi anei zviya Netsai. Iwe Netsai iwe unoziva Netsai ndiri mai wako here munogona kungomutuka chero akura ane mhuri kudai. Ndinokona kurova ndichizotuka kuti ndingopedzera ndotorova. Alright mama, aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka so mama toita sei kuti tikwanise kuwana isisu Mike Tembo baba wa Netsai? Nisokona kwangu ndiona fanika sokuti pa KG6 ndinofunga chero vakuru vacho mati vangapera kufa vese. Kuti wakangobvunzwa kuti tovunza ainzwo Mike Tembo asangari Sanjeni. Vaiva nenyembezi muchimbacho chamataura pagedhi vachitosvika pagedhi ndo maanga amaimbopinda iye asati atobuda. Nyangwe vamwe vaikugashira vachiti tipe zvitupa tipe ichi patiende waizonosaina kuti ngavapinde. Kuti ngavarege kupinda. Ndo paangashandira pagedhi. Saka nhasi pane vamwe vanhu vari kutaura vanoshanda ikoko vari kutaura kuti no kana muchinge matsvagisisa munyika mese umo mukashaya information yaMike Tembo mukauya ipo pa KG6 ipapo mukabvunza sezvemenge maita
kuenda ipapo direct nemwana mosvika mowatsanangudzira kuti mwana uyu ari kuda kuti azive kuti baba wake wari kupi. Saka taikumbirawo information because kumasoja ikoko wari kutaura kuti mukagona kutsvagirwa information vanogona kuziva kuti paakabva paKG6 akaenda kunoshandira kupi uye kumusha kwake ndekupi. Information dzese idzodzo dzinobuda. Ndo zvandakatonza itonzi nokuti vanotorerwa zvitupa zvavo achitanga kusvika ipapo basa anotorerwa zvitupa zvavo vonyorerwa kwaanobva nedunhu raanobva nezvese zvinenge zvinechi. Saka ipapo ndo pananga tichingorambirira kuda kungoenda ipapo kuti ndinoita sei ndonzwisisa. Alright. Saka nhasi mama isiso ndichifungidzira kuti pamwe zvichida pane imwe information yemenge muri kuwandisira mwana henyu kuti atadze kuziva kana kuti zvinomataura imi mukati hapana information yamuri kuwanza. Uye zvakare Mike Tembo makatogara naye mutori mukadzi nemurume. Saka uyu ndiye ngari mwana wenyu kutanga ndo first born? Vamwe vanandinawo uyu ndio aiwa ndikutaura imimi muri tu na Mike Tembo ndiye ngari first born. Okay. Na muchitogara paKG6 ipapo takatomusiyane akatoyegera ane 2 months yanga asvika 2 months nombo yacho makasoma Mike Tembo makaparadza akatoona ndiye akatopa zita rere mwana yeye. Mike Tembo ana kuenda iri nhombo iyi ayo kwete akati ndaitomuziva mwana. Akati ndaitomuziva ndo pananjitaura zvenjiti vamwe vacho vati nyaude da kuramba kuti mwana aziwa ko mwana wakafanana nani na baba wacho na wakafanana naye baba wake ende zvakangeta mwana iye nyange mukamona baba wacho uyu akatosimba watoti simbiri anga ane kamwiri kadiki iyo baba wacho vane ganda rake akaita sezvaakaita izvozvo ndo ganda rake asi mutsvuku asi mutema ari pakati nepakati. Okay. Alright. Saka so mama itawo makazoita mwana wanga ni kumberi? Kune 1. Kune 1. Wazonchitaura ari kucholocho iyi. Alright. Alright mama aiwa tinotenda. Saka so munokwanisa ere mama futi mimi kuti mombodzokera futi paKG6 izvozvi kana zvichinge zvaramba kuti tambotsvaga munyika mutashaya munhu anonzi Mike Tembo. Munogona ere imimi kuti gumbo remwana mombosvikapo futi paKG6 moteedzera mitemo yavari kuda kana wakakuti imirirai kusvika nguva yakati muchiramba muchidzokera kusvika process yavo yasvika pamuri kuda? Aiwa kwangu kutoshayiwa mari yokuenda. Okay. Asi mari ikavapo munokwanisa kuzvifambira kuti munyase kunzwisisa information kuti Mike Tembo akafamba sei? Kana tikaona mwari akatitungamirirawo akatizarurirawo togona kudzimwe kuri kusangana nomunhu ane mwoyo murefu wotsvaga kubva paakatangira paanga achiripo mafiles ake kuda ndo angazoteverera kumashure kusvika vamubata kuti unobvepi uyezve wakatanga basa papi uyezve vakaenda kupi. Okay. Nyange tikasazwa nyange ikasawanikwa kunzi wakaenda kupi kakuti wakadi asi ratinongoda toda kuziva kumusha kwake. Okay. Alright. Aiwa tinotenda mama muri kutsanangura zvakanaka. Saka so imimi nesu tese takadai nehanzvadzi yangu hapana ari kuziva kuti Mike Tembo ari kupi. Asi nhasi tauya panapa pajekerere kumhuri yeZimbabwe kuti kana pachinge paine munhu anoziva kuti Mike Tembo ari kupi ngakwanise kutibatsirawo kana iye Mike Tembo wacho akateerera anokwanisawo kunge achitinzwa kana mwana vaMike Tembo kana muzukuru kana sekuru kana ani vaMike Tembo akateerera panguva dzinodzi anogona kutibatsirawo kuti tine mwana musikana wake ari kuda kuziva baba vake anokwanisa kutibatsira. So imimi mama tisati tabva panapa mune mashoko here kumhuri yeZimbabwe pamusoro penyaya yatiri kufamba nayo nhasi? Mashoko andiri nawo ndekungoti kana pana anoziva kunyanya ipapo paKG6 pachona aishedzwa achinzi Sergeant Tembo. Yanga asina imwe nickname? Anga asina, ranga ngori Sergeant, angonzi Sergeant Tembo. Okay. Achiti aibva kuChiweshi. Alright. Saka kana pane anoziva kana mamwe masoja kana pane mamwe anganzwisisa anoziva kuti ari kupi kumusha kwake ndepi tokumbira kuti agone kuti ase kutizivisawo. Okay.
Aiwa, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. So regai mbonzi watete wangu kuti watete panyaya nhasi pane zvese zvatataura zvatakurukura mune mashoko here ekutaura? Zvamasango handina mashoko akawanda. Nhasi hamuna mashoko? Alright, asi zvaitwa namama zvekuwanawo mukana wekugara nesu pasi munoti kudii nazvo? Ndokufara at least vabvumawo havana kudawo kuita naro. Ndo zvantu kunyanya kundifadza zvizhinji. Saka ndinongoshuvira kuti tichavawana chokwadi sekutaura kwavo. Aiwa, tinotenda. Maini hamudi kumbotaura neni here nhasi? Baba mama kaenda kuchibhedhlera. Uya chimi mama chiuya mugare pana ayo imimi chisimuka yenyu mama gara. Mike tembo ndiwa tinongoda. Atori mwana wake. Alright. Imimi na awa muri mukomani muningini? Tinotenda. Okay. Makaberekwa muri wangani? Takaberekwa tiri 12. 11. Okay. Saka nhasi imimi uyu watiri kutaura naye panapa we mata anonzani mwana? Netsai mwana wenyu. Imimi samai wanetsai wadiki muchinzwa nyaya iyi muri kutoti tipewo mashoko enyu tinzwe pamusoro penyaya yatokufamba nayo yekuti Netsai anoda kuziva baba wake wanonzi Mike Tembo? Ini ndiri kufara chaizvo ende ndiri kuti hama dzaMike Tembo vanomuziva kana iye akateerera ngaabude pachena. Mwana azive baba wake. Ndo zvatinongoshuvira uye ipopo paKG6 ipapa panoshayikwa here kana kungoziva kuti Mike Tembo chete. Saka hazvifani kutotinetsa izvozvo tanguta kuti paKG6 totobudisirwa pachena. Mike Tembo aone mwana wake zvisiri zvokuti toda kuti achidzokera koma wedu toda kuti angotora mwana wake. Angomuziva autotipawo fuma yedu apa wana sekuru vakachengeta mwana. Ndo shungu dzangu zokuti mwana anoda kuziva baba vake. Ndizvozvo. Kungoziva chete kuti baba vangu ava. Ndiawa. Zvinhu zvakakosha. Saka ndo zvatinoshuvira kuti kana achizvinzwa kana ari mupenyu kana akafa hama dzake kana dziriko kana vana vake kana nyangwe yemukadzi wake kana ariko azive kuti Mike Tembo une mumwe mwana uri muno musango muno muHarare unogara kuHatfield unonzi Netsai. Inonzi chise nemu yababa kwe? Netsai Tembo. Ndo zvandiri kushuvira kuti iwe Mike Tembo kana uriko mwana wako uyu uyawo mutore umuone. Hauchamutori zvako nokuti wakarorwa asi kuti angoziva kuti ndimi baba vangu. Chokwadi. Kwakata kuda kudzokerana nako. Unombotanga ati pauye tinotofarisa dei akatodaro kare wanga ari munhu wemari wani waitwa nenyembe pagedhe paya. Dei akatori vakombe vedu akatorwa nechoroma asi totoziva kuti waisadaro nokuti wakatovatisa. Asi unototibhadhara unotombobhadhara wana sekuru. Kuzvarisa kwaakaita vakoma vangu. Asi tinomuda tinoona kuti uchiri kuzvinzwa wewe. Tinomuda. Handiti pane mwana kapa. Ngabude zvake pachena. Pane mwana zvokuti kana akamuona uchatotizvo ndiye mwana wangu here. Nokuti vana baba zvavanoita vazhinji vanongizungudza kuti zvandamusiya mwana iye pamwe kamwana kakangodai pachazoona riri zidurungunda remwana uri uchazvoda kuti mwana wacho munhu wakasvika kudai. Saka ini shungu dzangu nokutaura kwangu nokuti Mike Tembo buda pamhene apa. Netsai anoda kuziva baba vake chete. Vakoma vachembera zvavo vogara iye munoti uchimusvini unenge watochemberwawo. Maini no anotaura. Alright, aiwa tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Kana vachinge variko vanogona kubudikira chokwadi kuti Mike Tembo aone mwana wake. Saka imimi mwana achimbokutaurirai mainini aikutaurirai sei? Muri kuona sei kuna Netsai kuti zviri kumudya mwoyo here kuti anga achizivawo dzinza rake? Zvinotomurya mwoyo zvakanyanya. Iye mwana munoona takatoti pamwe akatogara nemhepo yababacho haatonyatsi kufara kana kutonyatsopinda muna sekuru dai haatodi. Ini ndototi iwo kwaTembo wacho vane mudzimu wakapata ngavabudezve pamwana wavo adzoyo asvike kumusha kwake kuinga mamwe madzinza anobuda wani achibuda pavana vavo. Saka tiri kuti zvinotomurya mwoyo. Saka toona sokuti kana Mike Tembo akabudikira mwana uyu uchasununguka. Nokuti zvinotomurya mwoyo. Tinotomuona kuti mwana uyu afari nokuti unoda baba vake. Asi hatisisu takavaramba baba vakatotizowa wakoma vangu vachitoti ndine murume ivo
totende kuinda. Okay. Saka iye nyangwa achiti samura zvake kasi chokutanga ngasamure baba wake. Nokuti ndi baba rudziva nongoinda kuinda kokutoinda kana mbozati kune mwana wako nechi. Iye otogwa godo kuti vana mai baba wangu varipi. Takatofara zvakazongoona wemi vekuti chikachanzi chikachi. Tikatoti vakatonaka. Saka vakatibetsera mucharamba muchitibetsera kuti aone baba wake. Ndizvozvo. Kuti azotiona sana mai. Unotoona seti kuti atisi wana mai. Nokuda kwa Mike Tembo wakasiya wako mangu vazvara 2 months. Okay. Saka tiri kutoona kuti mwana izvo zvindofunga uchafara dei vakatiwanikwa afari kudarika ipapa. Pamwe akanzwa kuti pamwe mama wainetsa pamwe ndo wakatiza baba. Waisashupa ere? Kana vaisashupa. Baba ndi vakatotiza asi dei vakoma wangu vakabva vakasiya murume. Vakatoti wobva kunamo. Svike murume waita sei? Kuti tizive kuti wanga ane mukadzi nekuti masoja anonyebesa. Wanga ane mukadzi kana kuti wanga asina. Iwo vakoma wangu vanambozobvunzwa paidanana kuti une mukadzi kana hauna. Vaingodana vasingabvunzi. Dei vakachibvunzwa kuti kumusha kwako ndepi? Muraini rani? Munoziva vanhu vari murudo. Havana kubvunza kuti ndingawanikwa ndakatiswa. Dei vakatovhunza kuti muraini rani? Uye kuti vabereki mumba muri vangani? Mai kwanoira chii pamwe ngade nhasi zvikasa kutibatsira. Kuti unomboerei? Mutopo munoziva. Hanzi munoziva ere? Ndo tembo mutupo ndosenemu. Mutupo ndosenemu. Saka pamwe kudai izvozvo dei zvakutibatsira kuti dei vakangovhunza kuti kunonzi kui? Kuchiweshe muraini rani? Uye muri vangani mumba menyu? Uye une hazvanzi ngani? Kushaya nehazvanzi imwe uya makavhunzwa wakoma aitiresi. Mune hazvanzi ngani? Ingade izvo zvakajeka izvi. Saka izvozvo unogona akati pfii Mike achizvinzwa. Asi izvozvo hazvisina hazvo basa. Takungoda kuti Mike ngatibudirewo pachena. Pachiweshe ira padhuze apa. Padhuze. Padhuze sazvo kuti unoenda hake unotsvaka unovaona baba wake kana kuti mimi munotibatsira semabatsira maita ende itotibatsira kinda pa KG6 pacho pamwe anononzwa kutaura kwenyimi. Anditi vakamboenda vakangonoshaya anza ishumo. Saka mukadzokawo muchiti tadzoka zvekare 96 wainzi waishanda panapa. Mike Tembo muchimba ichi unonzi ndiye waitambira vanopinda nevanobuda. Hapana waipinda mukati mu vasina kuona iye. Uye waiva nenyembe. Wanga ari munhu wemari. Okay. Saka zvinotibatsira imi mukaenda imi munotonzikwa. Havaini vanotaura. Alright mama watinotenda muri kutsanangura zvakanaka. Saka so mashoko enyu ekugumisira asati abva panapa. Mashoko okugumisira ndeokuti vedu wemhuri yeZimbabwe musangozvara vana venyu muchisiya. Isu ana mai tinozvara tochengeta mwoyo kubereka asizve mwana unenge aida kuziva baba vake. Kungoti ndiri kuno chete hatikupii. Tinochengeta isu hedu. Kungoti ndiri pano ndinoziva mwana wangu chete. Ingade izvo zviyewo fambira kenyaya dzake muchifonera achine nazvo. Nokuti tinoziva kuti vazhinji vanenge vachitiza kuzoda kuti mari mhuri yeZimbabwe musaramba vana venyu. Kana wangoita mwana kusango buda pachena ndinoziva ndewangu. Zvatopera chete. Vana vazhinji vakutambudzika munyika vachifa vachitambudzika vasina hama. Dzimwe mhepo dzinosumuka kubuda kumadzinza kwenyu ikoko nokuti rimwe vhu haridi kurasirwa vana varo. Asi imi varidzi vakaita vana movanda. Budai pachena mhuri yeZimbabwe, budai pachena mutore vana venyu. Ropa rimwe rine zvekwaro. Chokwadi. Aiwa tinotenda. So mama mune here mashoko ekugumisira edu tisati tabva pano? Mashoko angu ekugumisira ndokungoti dei Mwari vagona kutungamira agona kuona baba vake chete. Ndichingokumbirawo mhuri yeZimbabwe kana pane anozivawo kwaariwo agone kutibatsirawo. Chokwadi. Aiwa tinotenda. Right, mhuri yeZimbabwe ndo patasvika nhasi. Tinotenda kuti mama waita mwoyo wakanaka wakwanisa kugara nesu pasi vachititsanangudzirawo pacho ipo pavanoziva kuti wakambogara naMike Tembo pa KG6 ari musoja. Saka so thank you very much. Tichaedza kuti tinge tichikwanisawo kuti tisvikewo ku KG6 kwacho pamwe chete namai nemwana tikwanise kubatsirwawo kunzi mwana akwanise kunge achiziva baba vake. Saka tichaedzawo asi kana muchinge muriko sezviri kutaura mainini kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirewo kana muchiziva kuna Mike Tembo kana mwana waMike Tembo kana sekuru kana hanzvadzi kana ani ngaabudikire aiva musoja pa KG6. Handifunge kuti zvinhu zvaigona kuti torera nguva yakareba asi kwakutochema nemi mhuri yeZimbabwe kuti tibatsirei tikwanise kuziva information kuti mwana we azive dzinza rake akwanisewo kusvika kumusha kwawo. Pamwe vamwe vanogona kufungidzira kuti mwana akaziva baba wake anobva atobuda kana kusiya amai obva atoenda. Hazvisiri izvo. Ndofunga manzwa mainini vachitaura
kungoziva dzinza rake wachifonerana wachidini. Saka izvozvo ndozvitenge tiri kukumbira. Saka kune vese vanenge vachida kutibata munokwanisa kutibata panhamba dzedu idzodzo dzatinoshandisa 0773 178 338 0773 178 338 kana kushandisa dzimwe zvakare 0774 145202 0774 145202. Thank you very much Mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. Kune vese vachatibatsira ngatisangane kucomment section. Tinoziva kuti zvinoita mazvita, ngatisangane muzvikamu zvinotevera.